Rugare kune vanotenda. Tambadu kumambasa wapostoli chapter 4 pa verse 20. Petro na Johani pamberi pedale guru msoro weshoko. 20 verse. Nokuti isu hatigoni kurega kutaura zvatakaona nezvatakanzwa. Kufaranga kudai kunesu. Rugare kune vanotenda. Mangwanana ano emusi wesanda tina mazwa akawanda ekutaura pamberi pevatsvene vaMwari. Mazwa atinawo mazwa ekuti tese titende pamberi peuyu mutumwa waMwari nekuti iye ndiye Mwari, ndiye Jesu, ndicho chingwa cheupenyu. Kufaranga kudai kunesu. Hanzi nebhuku isusu hatiregedze kutaura zvatakanzwa kana zvatakaona pakufamba kweuyu mutumwa munzvimbo dzedu. Kufaranga kudai kunesu. Mazwi atapiwa nevakuru vati pabasa vati vana pachechi nekugeza moyo nekuvakana uye moitirana rudo. Kufaranga kudai kunesu. Mazwi ekuti vana pachechi vavariro yacho ndeyekuti mutumwa anoda vanhu kuti aende navo kumusoro kudenga, uye parumbo runoibwa rwokunzi tenzi taungana kuti ruzare, kuti baba ega ega anoimba tenzi taungana kana kuti kudayira anofana kudayira kuti taungana iye nevana vake kana kuti nevedzinza rekwake. Kufaranga kudai kunesu. Saka mazwa atinawo mangwanana ano ndeyekuti titaure zvatakanzwa nemutumwa waMwari achiuya kunzvimbo dzedu nezvatakaona paari ari kunzvimbo dzedu. Kufaranga kudai kunesu. Tenzi wangu, vanhu vese vaungana kuti vauye kuzoona kuti makafamba zvakanaka here muchibva kumisha yekwavo nekuti kutungamirira kwenyu kwafadza sangano. Kufaranga kudai kunesu. Kufaranga kudai kunesu. Iye mutumwa waJesu ndiye akataura nechezuro kuti imi madzimai endai munotsungirira misha yenyu. Kufaranga kudai kunesu. Chakakonzera kuti ataure izvozvo, akupromisai kuti kudenga dzimba dzenyu dziriko, asi mukachigara mune mwoyo miiri hamungakwanise kudzipinda indakadzivaka. Kufaranga kudai kunesu. Ndizvo nezuro iye mutumwa iye akataura ari pamacheke akati varume kare kedu kuno kwamaranga zvaitenderwa kuti munhu wemukadzi abve pamacheke kusvika kumarondera ari ega asina mumwe wake akamuchengeta. Distance yaitaurwa izvozvi inoita dhora kubva kumacheke kuenda kumarondera kuti mukadzi wemupostori haatenderwe kufamba kungombeya ari ega murume wacho asingazive. Kufaranga kudai kunesu. Ndo mazwi emutumwa iwaya. Zvino nhasi uno tenzi wangu tinoda kukutendai nekuti mazwi atakanzwa muri kunzvimbo dzedu makataura imimi muchiti varume vese tinokutendai marabhauma nevana vesangano kuti kubata kwenyu kwakanaka. Batai zvakanaka, mune runyararo, mune kuwirirana. Kufaranga kudai kunesu. Ndo mazwi emutumwa ari kunzvimbo dzedu. Asi vakachizoti tinotenda vese vaisa ruoko pabasa iri. Kufaranga kudai kunesu. Havana kutenda aisa muromo. Vaive vekuti vakasvika vanoti zvanyanya kana kuti hazvipere. Hamuna kutendwa, vakatenda vakaisa maoko. Kufaranga kudai kunesu. Ndo mazwi emutumwa. Hanzi kwa zvamakaonawo pandiri zviko imimi vapostoli pana ndiri kunzvimbo dzenyu. Tenzi wangu takaona mufaro mukuru pamberi penyu. Tikaketeka kuti hatisaita takaona pamiri penyu pakanyorwa nemavara anoti mambo wemadzimambo, Ishe werugare, Jehovha werunyararo. Kufaranga kudai kunesu. Nekuti ndo vhangerera muri kufamba naro panguva inei ekuti endai munogara zvakanaka mune runyararo. Saka ndo zvatakaona. Kufaranga kudai kunesu. Hanzi kwakudo kubocha kwamauya kuzoona kuti ndakafamba mushe mandiona ko chimwe chamazoona chii. Kufaranga kudai kunesu. Tenzi wangu chinhu chataona, taona kuti kutungamirira kwenyu kwafadza sangano iri. Kutungamirira kwenyu kuri pachena, kuri jekerere semvura yemunyanza.
tinotenda naizvozvo Ishe, nekuti nezuro makadainza mbinga dzenyu dzese mukati umu, mukati uyati kuratidze mucherechedzo wekudenga. Vanhu vese vakapinda mukati umu vakavhurirwa vakanzitarisai pone manakira akaita kudenga. Ndo mucherechedzo wekudenga, kufara ngakudai kunesu. Vari mukati imo muinda ndiripo, vakanzi kudenga kune michero yamunonzwa iya inodyiwa mafurutsu. Vanhu vakabva vatanga kutambidzwa mafurutsu nezuro kumazorodoka kudai, kubva vatanga kurova, zvikanzi kunotonwiwa zvinotonhorera, kubva vapiwa futi kubva vanwa, kufara ngakudai kunesu. Zvakangoitirwa mbinga chete. Iye mutumwa iye ndiye akataura nechezuro kuti musakano munota kushanda nevanoda, vanhu vakukundikana kushandira, asi handipererwa nekuti ndine madzibaba angu ari kumusoro kudenga, varonga strategy yembinga, kufara ngakudai kunesu. Hama dzangu, kwaita zvinhu zviviri zvandinokona kuti nditaure mufananidzo. Kwaita usiku nejongwe, zvinhu zviviri basi. Pamba pedu kana tine jongwe rehuku rikabhoikota kukukuridza, kunze kungamira here kuedza kuti jongwe repamba pangu harina kukukuridza ba? Vana nemadzimai vangamira here kumuka vachirova munya kuti jongwe repamba pedu harina kurira ba? Vanorova munya nemakopo acho, havamire, kufara ngakudai kunesu. Kuti varume mese kana mukabhoikota basa ramutumwa kushandira, harisi kuzomira neimwe strategy yakaronga yembinga, kufara ngakudai kunesu. Mazwa akwe kupedzisira ndichienda kunogara pasi. Tenzi wangu, toda kukumbira, ndakukumbirira wakagara pasi, neni wacho ndakamira, kufara ngakudai kunesu. Tenzi wangu, tiri kukumbira kuti mazita edu anyorwe mubhuku yehupenyu. Pavhesi papeji yamakanyora vaIsraeri venyu nevapostori vakare, kuti mutinyorwa ipapo kuti musazotikanganwa, kufara ngakudai kunesu. Apa ndakumbira kunyorwa kwemazita rufu, handakukumbira. Hatikumbira rufu mutumwa panguva ino nekuti kutonga kwenyu kuri kufadza. Tiri kukumbira kuti tione kwamuri kuenda nesangano nemuchechetero wazviri kuita, kuti tione kupera kwazvo tiri vapenyu, kufara ngakudai kunesu. Tichengetewo mutumwa waMwari tisvike kunyika itsva nemi. Zvemazviro kwazvo ndimisha anoroti, ndimakonoriyo, ndimazakariya, nyama dzinopenya, shumba yerudzi rwaDhavhidhi, mambo mukuru ane rudzi namambo Merekizedheki, kufara ngakudai kunesu. Mazhinji neraJesu. Hallelujah.